Tinokukwazisai mese guys, muri sei, welcome. Sezvo ndakapromisa kuti tichange tichidzidzisana kuvhura mapage, kumonetiza mapage, kuvhura mayoutube channels nekumonetiza mayoutube channels and also kucreata content. So nhasi tiri kutanga nemabasic, tichange tichiita episode after episode. Saka iyi episode 1 though tisati taziva kuti show yedu tinenge tichiiti chii, but this one episode 1 yekudzidzisa vanhu kucreata page, but not as kuti kucreata page, but kutena from your main Facebook account uchiita sepage, because Facebook Zuckerberg akaona zvakanaka kuti akwanise kuita kuti munhu asingakwanisi kuvhura page unokwanisa kungoritena account yako iyoyo yoita kunge page. Zvinongoshanda zvakafanana nemunhu ane page. Vakaita sesu tinotodemba kuti dai zvakatanga kudhara pamwe dei tisina kutombovhura mapage, takangotena Facebook yedu zvairi izvozvo wotoita kunge page. Zvinoshanda ende zvakangonaka, zvinenge zvisina kumbosiyana. Pane kamusiyano karipo kepage chairo chairo neprofile yangochinjwa kuita page, but hazvina kunyanyasiyana. Saka vanoda kudaro ndo vatagadzirira video iri. So iyi episode 1, tichange tichiuya episode 2, episode 3, episode 4. Kana uine zvaunenge usingana kunzwisisa, unenge uchinyora muany comment section, kunyanyanya iyoyo pano payoutube, even nekufacebook. Even kufacebook wacho kakanyora futi kuinbox, tichange tichiverenga zvese ndozogadzira video. You understand? Ndichange ndichikupindura ndichigadzira video. Asi saka zvatoda kuda kugadzira video iri, ndoda kuti muteerere sese, ndichakutsanangurirai, ndichikuencourageai kuti whatever chaunoda kuita in life, do it. Hapana munhu anongotanga zvinhu zvakanaka, zvinotanga zvichitorema, zvinotanga zvichinetsa, zvinotanga zvichiita sekuti zviri kuramba, unotanga uchishorwa, asi unosvika chete. So ndoda kuti ndikudzidzise step by step zvaunoita pafacebook yako, original main Facebook yako zvaunoita. Asi tisati tataura nezvemain Facebook iyoyo, ndoda kukuudzai kuti shandisai original Facebook, musashandise Facebook Lite pazvinhu zvamunenge muchiita. Shandisai original Facebook. Facebook Lite ine macomplications, ine zvimwe zvinhu zvisina kukwana mairi. Saka please make sure kuti zvatakuita tese panapa uri kushandisa original Facebook, not Facebook Lite. Handitombogari ndatomboitraya Facebook Lite, handitomboifarire because ine zvinhu zvakashota, ina zvinhu zvakakwana. So kana uine Facebook original yako, ukaenda paprofile yako kufacebook kwako, unovhura paprofile pako sezvo ndakaita pangu apa pakanzi mwana wamaikuku. Wavhura ipapo uchaona pakanzi add story, edit profile. Pane zvima 3 dots zviripo. You click pama 3 dots. Mashows edu aya tichange tichimaita neshona chikaranga, nekuti aripo mavideos akawandisa payoutube ari kutaura nezvekudzidzisa vanhu kuita zvinhu zvatiri kutaura izvi. Mamwe anotaura nechirungu nezvakasiyana siyana, but inini ndinoda kunyatsotaura nevanhu vekuzimbabwe direct. Ndinoda audience yekuzimbabwe, yekwangu chaiyo chaiyo, yekuti chero kandinyorerawo inini kuinbox kwangu ndoda kuziva zvakati ndo understand. Ini ndikatsanangurawo panapa nerurimi rwamai unounderstand. Saka tichange tichiita neshona. Mukatoona ndataura chirungu ndatoita mistake, kutoti milk chaiyo chaiyo ndataura nemistake, ndaifanira kuti mukaka. You understand? Ipapo ndatoti understand, ndatotanganisa ipapo, ndaifanira kutoti manzwisisa. Alright. Saka ngatidzoke back pichana. Ukaklika ukaona pakanzi add story, uri paprofile yako, wakavhura paprofile pako, woona pakanzi add story, pane pakanzi edit profile. You click pakanzi after edit profile, pane zvima dots 3, ndo paunoklika ipapo zvima dots 3. Waklika zvima dots 3 uchaona zvinodependa nefoni yako manje, asi option yatiri kuda yese iri panhamba yakafanana munhu wese. Pamusoro pane zvakanyorwawo follow settings, profile status, meta verification, zvakasiyana siyana. Kusvika ukadzika kuzasi kune pakanzi turn on professional mode, ndo patiri kuda ipapo. Ndo paunoklika turn on professional mode, woenda futi next turn on.
right apa yakutoratidza maoptions kuti connect with the audience. Pane zvakasiyana siyana zvadengeda kuti ndiedhe. Regai timboklika pakanzi okay, pane pakunzi create content whatever but tatopedza kuita zvatoita. Watoklika watopedza wakutodzoka back. Toda kuona kuti yapedza here kucreate. Saka ndakutoclear machats angu ndakudzoka back pafacebook. Ndakuuya panapa ndakuklika pafacebook pangu. Patosiyana nezvapanga pari. Mukatarisa patova nedifference. Zvapanga pari pekutanga neiye zvino zvasiyana. Iye zvino paakuratidza 8.2k followers ne42 following. Iyi ifacebook profile main account yangu. Ndaitena kuiita page. So zvawaitena so mafriends ako kana une mafriends 5000 chakaita kuti Zuckerberg aise option iyi is because ukasatena Facebook yako kuita page inenge ichiita kunge inenge ine limit. Panongokwanisa kuuya vanhu 5000 chete vaunosendera navo mafriend request mugoita mafriends mungori 5000 chete. Asi ukatena into page zvoreva kuti une vanhu vachakufollowa vakawanda even million. Kunotoona vanhu vane million followers paprofile. Even iye Zuckerberg pachake ane over millions of people vanomufollowa. Saka iwewe watena so ndikakuudzai kuti muroora wenyu kiki izvezvi haana Facebook page akangotena takangotena Facebook profile yake yatoita sepage atova nemafollowers. You understand? Saka aya mafollowers haanawo but hauchagumire ipapo. Mafriends ako anga ari 5000 kana 4000 whatever number yanga nawo automatically akutotenwa kuita mafollowers. Kana ungone mafriends 3000 automatically watova ne3000 followers wakutotangira ipapo. But hatichagumire ipapo. Kuti vanhu vakwanise kuramba vachikufollowa unoita sei? Unoenda kumasettings. Saka handei kumasettings. Ukaenda kumasettings woklika chisetting button wodzika pasi. Pane pakanyorwa kunzi how people can find you and contact you. Ndo paunoklika ipapo. Pane pakanzi who can send you friend request. Apa guys ndepekuti ndiani anokwanisa kukusendera friend request. Saka iwewe hauchafaniri kusenderwa mafriend request because rako raapage. Saka kuti vanhu vasakusendera mafriend request vanoita sei kuti vaone pakanzi follow, because profile yako yakufanira kubuditsa pakanzi follow instead pekubuditsa pakanzi add friend. You understand? So wakufanira kuklika paya pakanzi who can send you friend request. Inini pangu pakanzi everyone. Unoklika ipapo woenda pakanzi friends of friends. Zvichirevei? Zvichireva kuti iwewe shamwari dzeshamwari dzako, vanhu vevanhu vangu vari mafriends newe ndo vanokwanisa kungokusendera mafriend request. Whoever asina any relationship nevanhu vaunofollowana navo kana kuti vari mafriends pafacebook pako havakwanisi kukusendera friend request. Vanoona pakanzi follow. So ndo pavanoklika pakanzi follow. Vaklika pakanzi follow sometimes inogona kuuya kwauri yakatonzi ningi followed you. Asi kana ari munhu ane ufriendship kana kuti waune mutual friend naye akakusendera friend request iye hakwanisi kuti follow anokusendera friend request. Ukaona friend request don't accept kana uri kuda mafollowers. Ukaaccepta yes anova friend yako. Ukasa-accepta it means ukaaccepta zvinoreva kuti uchaona maposts ake iye achiona ako ifriend yako haakaundiwe kumafollowers. But ukasa-accepta ukasiya yakadaro inotonzi +1 follower inenge itori follower iye achaona maposts ako usingaoni ake. Saka kana uchida kuona zvandiri kutaura izvi iti waona mafriend request woenda unocheka kuti mafollowers ako mangani. Kana ari 102 ukaenda pamafriend request ukanoaccepta 1 so unoenda unotarisa futi wodzokera back unoona pakunzi 101. Saka don't accept mafriend request kana watena Facebook yako
into page. Ndofunga tanzwanana ipapo. Then wapedza kudaro wati friends of friends, wakudzoka back. Wadzoka back, wakudzika futi kuzasi pane pakanzi followers and public content. Click ipapo. Right. Who can follow me? Pane pakanzi who can follow me. Up. It's public. Who can see your followers on timeline? Isa pakanzi public. Because iwewe kana wakuchinja profile yako into a page, it means wava a public person. Hausafaniri kuva munhu ane privacy stereki panyaya dzefacebook. Hauchafaniri kuva private person whatever. Wakufanira kuti munhu ari pajekerere. Saka iwewe maposts ako aya waimboti anofanira kuonekwa nemafriends chete, akufanikwa kuonekwa naeveryone. Everyone angosvika papeji pako, whoever ari kukufollowa kana kuti haasi kufollowa anofanira kuona maposts. Hande panotevera pane pakanzi ipo public comments. Hanzi public post comments. Hanzi vanhu vanokwanisa hanzi choose who is allowed to comment on your posts. Pangu pakanzi friends of friends. Iwe unofanira kuisa pakanzi public. Saka takuchinja toisa pakanzi public. Whoever auya papage pako anokwanisa kukukomenda, whether ari kukufollowa kana kuti haasi kukufollowa, anokwanisa kuita sei? Kukomenda. Toenda panext. Public notifications. Who can get notifications when people who are not your friends start following you? Vanhu vanenge vachikufollowa vaya vasiri mafriends ako vanokwanisa kushare mapost ako. Ndivanani vanoona manotifications kana kuona mapost awasharewa somewhere? Pakanzi friends of friends. Click foot woisa pakanzi public. Then public profile info. And manage who can like or comment on your profile information. And pakanzi pangu foot pakanzi friends of friends. Isa foot pakanzi public. Ukaona what I saw, wodzoka zvako back, wava bo. Kana udesa bio, you can put your bio here. Wava bo. Changosara ndechekuti ucreate content vanhu vakufollow. So kana une any questions, nyorai mucomment section. But kana uine questions ezvevidhio randagadzira iri, wakundibata panhamba dzangu dzandinenge ndaisa pascreen idzo. Wakuda zviri deep, inini ndinonge ndakubhadharisa kuinbox kwangu kuWhatsApp. Panapa ndo patongouya nemaquestions. Apa tinouya nemalessons ezvinhu zvangobvunzwa ndocreata sei page ndokudzidzisa. Kana waona kuti zvakuremera, watadza kuteedzera ndakuita, wakuda kuti inini ndichikuitira, tochajawo time yangu. Ndofunga ipapo manzwisisa. Namba dzangu ndidzo dziri pascreen. Next time takuita kucreata page, takuita video rekucreata page, asi rambai muchiisa macomments muchibvunza kuti kukuita chakati nechakati nechakati toita sei. Ndichigadzira video ndinoenderana nemaquestions enyu. Vanenge vabvunza ndokwanisa kutogadzira video ndichitoisa macomments enyu, tichipa mashoutout, ndichiisa macomments enyu pascreen kuti nhingi nanhingi vabvunza kuti chakati chakati. So thank you nelove nesupport yenyu. Rambai muchisupporta. Subscribe pachannel pangu, share mavideos, udzanai kuti kwaita zvemahara. Mukomana ari kutiudza nyaya yamahara. Asi kana musina kuzonzwisisawo video, wakuda kuti ndichikuitira kuseri, because ndichikuitira kuseri ndida kutofonera newe nevideo call, whatever tokwanisa kuita, ndichikuudza kuti baya apa, ita so, ndenge ndakubhadharisawo time yangu. Thank you so much. I appreciate your love and support.